Thank you.
Ndinotenda wazukuru ndanzwa kufara nchikunzwa muchiridza meterwa but mpururi mbondroera mpururi shomanana kunenge kwazvarwa chimwanasikana amai vachitaura kuti kuchonzwa kuti mombe yangu yeumai apo roi kuti muri rutinzwe aiwa ndinotenda wazukuru pamusoro itateguru takuda kuitanga. Ini ndakakurira kumatavara, ini ndiri mubwidi. Ndinoti takuda kuinyenzeura. Ndoitanga kuibvundura. Andingabva ndaita zvehasha nokuti Sawira akagara padhuze. Ndobva ndatanga kuisa mukombe umwe chete. Ndinotenda ndobva ndatambidza Sawira kuti atange kuinzwa kuti zvakari zvidomira sei. Waiva kuri kufamba kwehamba. Zvishoma sekunge kufamba kwerwaivhi. Nditauro wabi yangu uri pano ndoti kana wakufamba usaenda kumba kwako. Unanata kutsika pekutsika apa ungatoka ngombe yako. Uri pano we. Ameno. Ndoisa yechipiri kududza kuti ndichairova ndiri inini. Ndofunga mukandoona ndiri kutoirova. Hazvina hazvo mhosva. Regai tingaita zvishomanana. Tibve taitambidza kuna tateguru tisati taenderera mberi. Tisati taita zvakawanda regai ndivatambidze. Ndakavanza mune mwezuro achitaura ranzi kuchengetedza mupini unodzamara mupini osvika pakupera. Vaibata tateguru vachimedzaro vaimhururu zvishomanana. Meterwa ko mudhara wangu. Uyu ndo matanda ka. Nonzi asikatopeanwa. Asi yakazofana nyota, noti yakanga ino matope chete yakangotsika ine. Aiwa, asi nenge yatonorewa ka. Achireka kutonorewa, asi asikatope yangu. Nekuwanda kwatakaita. Aiwa, hari dzichatenderera. Ndofunga zuva reSaturday kana zuva regovera 9. Takataura kuti tenge tichipasva. Kukari kusunungura midzimu yakasungwa takati aiwa vana manjuzu vese vanodikana kuti zvekare vane midzimu yakasungwa munouya pandichaita nguva yekuti tongora 30 minutes dzekuti chikudzirai mbira vanenge vari pamberi vanoenda nechapa andidika vamwe vasingade kubuda muzvivhitivhiti munoenda kumashuro asi kana muri kumashure mufanira kungoimba nekudzorera muri kupi muri ikoko vanoda kujikenya muri apa 30 minutes dzandoti zuva remugore rega rega ndendichandisangana nemazukuru vangu tichimwa imwe hari chaseruko ungopaswa muri kupi muri kuseriko lero Sawira ndakusira maoko mako kwanzi kuri pama akusi kuri pasura nangoti ndingoribata sebazo asi kana rakuwira nengoine chekureya. Right. Ndakuda kurisira Sawira. Muri vanangu ina mayandisa. Ndakuda kurisira Sawira. Koroba da api wewe. Anonyima kuma ina kutozopopa kala 10. Pese ndo kana kangonyimwa. Ndakotaura paye ndiri muzukuru wa Sekuru. Ndakakurira kumakore ndiri mubwidi kuja kwani kunojira mumba. Hatisi ana nhari majira panze.
Sekuru, ndakaremerwa chemakazi. But parakangono adoro nechiti. Ndavana mirongo zvakanaka. Ndasi ndikutasira 15 vari kuya kuseri. Ari Kudaimba mama chimbo chirika. Ndavatatu chete mundoimba vatatu, one wanaimba chimbo chake, 2 3 ariya. Topesa kuchirika futi zvakare. 30 minutes zakwanandika. One ngasi.
Mudondo muno my city boy, aywa. Mudondo muno my city boy, aye. Mudondo muno my city boy, oh yeah. Mudondo muno my city boy, aye. Mudondo muno my city boy, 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 mudondo muno my city boy.
takuenda kwedu negana iro, takuenda kwedu neganda, takuenda kwedu neganda, Sekuru. Maona mkomana ngachirwa ngoma. Iye yuga muzukuru wa Sekuru. Ano mashawe acha yauye. Anoona ngoma beta discord kudidi. Rakabara uya shawe rake Sekuru amuti na iwe mzukuru. Uda kuti ndiende ndisiwa zukuru. Mainza ngoma jita sei.
Nongeza uwa. Chinotapira chitange. Kunotanga chinochochora. Kozoya chinovavirira. Kozoya chinotapira. Kozoya unzunzunzu. Uri bwazanga. Nokutenda vazukuru ndingavanze zvokutaura. Sekuru vese vakukuzivai anogona kutaura uya anonzi nhengi namba dzako dzechitupa kubva pano uyo muchembera ari apo uyo kusvika pano uya nekabhibho. Sekuru hapana munhu kumba kwake kwaasina kusvika. Ndiani anoti sekuru anosvika kumba kwangu ngasimudzeruko. Vakataura zvakaita kumba kwako uri kubhadhara ka wishi. Mira unzo uchabhadhara wishi yokuti sekuru nanga ndanyepa muna kusvika kumba kwangu. Wishi yoyo ka opiwa iwewe. Nokuti sekuru kwavasina kusvika kuMabelreign au kwavasati vakusvika kwete chiredzi zaka. Mira unzo tangonanga napa vakaenda nepachifu ndovakaenda napo kuzoti mutoko bhora hwiba bhodha nyamapanda uko handina pandinotaura kungoti vakangoti tara nyengu baba chegutu gweru kadoma bhurawayo purantri hameno chorocho. Sekuru vakasvika kudzimba kwenyu vakananga neipapa pamuchangoperekera gotsa pawestgate apa kunosvikira futi kwavakasvika kuchirundu hapana pavakajamba pesa apa pavasina kusvika paMabelreign. Saka kwakazotoshedzwa kwavo paindependence yakapera gore rapera. Nditaure ona kurushinga kuchatwa mwakazonzi nasekuru unonzimu vakasvika chesa rushinga nyama hobogo chiokoto makuni hoko muchero runwa rusambo kasenzi nyama tikiti mazowe bridge pamabvugwa patafara pagazepo vakapakwesha kuwadzana 2 3 notoni vakatenderera kusvika kukatanga Mishe. Ndendera mberi bindura dharwa nemadziva gora vakapinda kwese koko zamba rabandimba tsenga mutasa mudzinga dutu vakasvika kwazuze kwanga kuna reza. Asi kwasati vasvika ndekupi patsokoto pambuya nehanda pachidodo ndopa vakatenderera namusengezi vachifamba naye vari muna muzarabani pakapembere vakanomhoresana nachifi kapembere ndopa vakanozodzoka vachiona mambo matsiwo vanga vamuguruyo. Mpwere anga achitaura randomoda kutenda pwere wei ndokuti chatoenda chivanhu Chikarangana chivanhu ndosaka maona tasvika ngoti ngatigare pasi tidzise tinengowani tisandurane timhoresane naye kana nguva chaidzaendwa muhondo chaipatobikwa doro totoiswa pasi kuti vanhu vari vehondo vaina musango vafambe zvakanaka ndizvo nai saka titoisa doro pasi pano nhasi patati guru pano pa7 andasoni paMabelreign pasekuru Tasvu toisawo kuti midzimu yese tinoziva kuti kune vakawanda panzvimbo dzakasiyana siyana vasvika pano ndotichiiswa pasi apo wese ane mudzimu wake wese anenge atotaurwa kunzi ndisoko wafa wanaka here ndinzou here nharinowa nendoro vana vajegora vane moyo vana magumbo vana machuma vana mbizi vakati ndo vana mhofu aya amene ikoko midzimu yese mitupo nemutupo yakanosiyana saka tinge maya pano totarisira timoende kubatana naye abereki naika tinochiziva kuti kubatwa kwatota panapa kana tinoungana kuti tibvisane zvakaipa hatiungane kuti tambirisane kovhu kana kuti upfu asi toungana kuti tibvisane vaya vakabata ndokusaziva zvino pananzi aita nharo ndezvake ndizvonai
ane naro rechi ndezvake anenge atiza ndezvake ndokuti akutizana zoti anenge anobatiwe ndizvonai asi anoda kusandura kuti agare nevamwe anouya pano pa7 Anderson Mabelreign apa manikidzwe munhu apa tukwe munhu apa rowe munhu ndizvonaika asi munenge mauya mbega kubva kudzimba ndizvabereka osvika panapo girazi rako robva rataura kuti aiwa anokubatiwa ndiana kana ndisoveka ndipotifa kuti aiwa sekuru nasizonyatsonditsanangurira oudzwa nenyora dzaakatemewa nepaakatora nepaakakotama achigeza yonzi mhosva here imhosva nayabereka kune kusaziva ndini saka tinoti vasingaziva vanonga vachidziva vachidzidziswa vadzoke mune vamwe kuti vati chakaipa chibve muropa ukati mangwana ukafonerwa foni chidaira foni ufana kudaira uchiziva kuti ndiri kunzi aiwa yamutore zvakati kotonzi handikubatiwa horo handizvona abereki ndinoti ipapo handina amwe akawanda kuti nditaure zvegore mashoko ndine muzukuru wangu une vanayoramboimbira sekuru wakwe saka vachangoya vazukuru vangu 2 minutes changukumbira 3 minutes uya woimba tobva tasandurana toenda tanga basa nguva dzedu dzengi dzatija vanhu takati wandei tokuvaratidza kuti tipere nhasi umwe nomwe ave atakura katsapo kake mushoka useni unizonai sinungaomuzukuru azvanda kutaura ndeye kuti mukona zvaitwa nevazukuru vangu munhu ukaenda kana kuchipatara naandika kuna dokta uchida kutorwa temperature wabva kudzipiwa inoneka yakakwira yakashuta ndizonai azizokuti anokuvaraidza utaura neudhokuta wokuvaraidza pfungwa dzako dzodzokera pasi dzadzokera pasi pfungwa dzako wakutikwanisa kubatsirika ndizonai zvakafanana neapa pakapa bp dzeizibwe dzabva dzakakwira dzakashuta dzikudzadzaa changu asi apa dzadzika ririka mavaraidza saka pataura kuti muchinyorwa mazita enyu muchienda kuseri muchibatsirwa nguva ichapo sati apedzana nguva handizonaika inini handinanoona ndotaura kwamuni makagara soka ndinongoti tiite zvedu in order dore redu raitika zvakanaka ramwiwa kana paine vachiri nenyota ndisana chimwe musate ruzha munosudza maoko magara pasi aiwa ndatenda makamera izvi zvazvo kunyorana izvi